Oh yes. Makadi zvenyu baba. Inini zita rangu ndonzi DJ T1 ndiri mutori venhau ndoshanda ku Teachkach MTV. Nhau yatainga panapa baba tanzwa kuti imimi munoshanda kuchipatara muri doctor. Saka tirikuda kuti muti tauriro tikunzwa kuti pachipatara penyu pabreaka record vanhu vari kufa zvisingaite, vanhu vari kufa zvemhando yepamusoro. Saka tirikuda kuti muti tsanangudzire kuti imimi nemafiro ari kuita vanhu muri kuzvionawo sei, mashoko amungatitaurire pamusoro penyaya iyi? Munofarire muri Zimbabwe indoitwo vatsunga bhatanati ndoshandira pagwatira funde hospital ndopandiri actually handisi hangu chiremba indoshanda kutuni department kuzvitunha uko ndokwandinobata ndiri kana ndiri pahospital pachimupa ndichishanda kumochari. Okay. Ndo basa randinoita. Then nhau yamauya nayo baba yakanakisisa zvekuti kuti tinge tichiudza mhuri yeZimbabwe nezviri kuitika pachipatara. Zveshuwa vanhu vari kufa, handidi kunyepa vanhu vari kufa, but actually number yatototarisira kuti vanhu vange vechifa haisi riyo yatotoda. Totonamatira kuti dai vanhu vakatowedzera kufa. Inso renyu muri yeZimbabwe ndozviziva hangu kuti vari kutoona vari kutokanuka kuti murume ari kuti ndozviri kutondiraramiso semunhu anogezawo zvitunha. That's how I get paid. Mapanzwisisa. Alright, ndimbokubate watsunga. Saka muri kutaura imimi kuti imimi vanhu ngavatowedzere kufa nekuda kwekuti vanhu vakasafa imimi munokwanisa kusaita mari, something like. Ndozvandototaura kuti vanhu ngavatofe. Ndozviziva kuti kuna vanhu vatoti iwe kurudzira vanhu kuti vafe dai ukafa inini ndichatofa, asi for the meantime ndozviritaita sei zvirita kuti ndikwanise kuonawo mari. Mapanzwisisa. So isusu kudepartment redu ini ndoshanda 2 maoffices. Ndiri ku ZDM. Sorry, ZDM ndo ipi? ZDM ndo zvitunha discipline manager. So ku ZDM zvandinoita manje ndinenge ndine mamwe madrivers emaambulance ari kumwe muzvipatara. Saka takataura nawo kana kune vari tonzwa madrivers emaambulance michida kujoinawo program iri, ndakataura nawo tikati handiri munoona pakaitika accident panogona kufa vanhu 80 paaccident, vanenge vari 100. 20 vacho vanenge vachiri vapenyu, 20 vanogona kufenda. So takataura nemadriver emaambulance kuti munouya nevanhu iwo kunoko, mauya nevanhu iwo kunoko. So isusu vanhu iwavo pavanouya kunoko tetutomirira kuti munhu iye paanongomuka totomudisciplina. Hatidi chitunha nhubu dzezvitunha kunoko. Tinobochodza kusvika vaita sei, kusvika vafa, kungowedzerawo nhamba kuti salary ite sei iwande, because kuwandawo kwezvitunha ndokuwandawo kwepay yangu. Saka toda kuti totoshingirira kuti tibreake record sezvatakamboita 3 years ago kuti takabreaka record. Record yakabreaka yekuti pahospital pedu pakafiwa. Isusuwo takabreaka record yekuti takaita sei, vanhu vanogeza zvitunha vakaita sei, vakaita mari. Saka todaita zvatakaita makore wawo mapaona. Kozi hakuzviriko zvitunha nduba ndiri kunyepa baba. Saka munhu kana wakutorota achibva watorota dzatodzedenga nekuti Bhaibheri rinodaro kuti cleanliness is close to godliness, faintingness is close to dyingness. Saka iwo chachada kumuka urumukire. Saka ndo zvandotongokurudzira kuti muri yeZimbabwe dai vanhu vakaita sei vakatowedzera kufa. Okay, nekuda kwetime yedu toda kufamba tichizonzwa pfungwa dzemamwe madhokota. Right, mungawa here mune mashoko ekugumisira amungade kutaura kana masiya amungade kutaura pari zvino?
inango hapana zvandingada kutaura. Zvandingada kutaura nezvekuti vanhu musatye, kuti rifunde hospital iriko, mochari, uyai nezvitunha zvenyu. Kana muzvipatara maonawo vanhu vanenge vechinetsa, mapatients anenge achinetsa, urayai madrip, isai zvamunoisa, vouya kuno, todi maproject echienderera mberi. Inzwai kamdhara, ini munondigonera zvenyu mudhara, amunondiitira zvenyu mudhara, fanika smart